munhu mwe chete kumadzina asumuke. Wana mani asina nguo. Zvakana. Nokupira asina nguo kuna baba kwana mani. Ndoda mukomana mutema asumuka. Ndokumbira umwe chete nababa asumuke. Davavidi atipatsigiwe davavidi. Ndokumbira vaviri asumuke. Na mai. Munotenda here kuti mudzimiriko? Nai baba unotenda here mudzimiriko? Yakuno. Asingatenda apa. Kuti mudzimiri kwangasi mudzero woko. Ndo zviri kuita nyika. Iri kuvanza chivanhu chayo asi chichiziva. Ndopi. Ari papi. Ngasumuke. Tupere unoerei mofu mutupo wani baba wako baba wako ngabere kwa nani nisekuru sekuru ngabere kwa nani asaka une mudzimu kutenda ndo mudzimu wacho saka rapa. Zuva ranhasi ndakupatsanira chinhu chimwe chete. Ndagadzika nyika iyi pasi. Ukaona nhasi zvabuda pachena. Mawirirana nekuti dzimwe dzenguva kumachechu vari kutipisai machira emudzimu hazviko. Vari kutipisa machira emanjuzu masatanisti asi maprofita ari kutora mushonga uganda uchiya muzimbabwe. Vari kuti mari yakarombwa asi mari cheguma ari kutambira mundodzi dzimonera kudzinga. Chauraya nyika panyika ipenda kost. Roma vanonamata. Methodist vanonamata. Nekuti havana mbobvira vatuka chivanhu. Nhasi imi mapostori makapfeka nguo chena. Baba Johani makati vakasvika paine masvikiro. Vakatambidzwa mukombe ukapfuura asi akaubata asi vamusipo. Manuere! Vakadzosera vanhu kunyika. Vakapfeka madhenibhai. Makati arasika. Awimbo. Vakapinda parukova. Hamuna kuziva kuti chipara raibva kupi. Vatumwa vese vakabva kumakombwe. Nozi gombwe chii? Nyika kunge yave kuoma. Mwari oda kuparadza. Anotumira Jesu panyika. Saka baba Johani vakatumwa Jesu panyika asi havana kusvika. Zvakawirirana nemakombwe sani zvakapedzisa. Ndosaka vakasiya vakati usapfeke nguo chena iyi kana usina kuudza hama dzani dzako. Asi vazhinji makadzipfeka nguo chena idzi. Makafa tikukutambira bira.
Dizwe. Amen. Saka zuva nhasi tida kupasanura nzira yechivanhu nemachembere kuti zvinorevei. Vakaona mawirirana makwazisana maoko nyagadzirika. Chandatumwa nababa takaporofita mvura mukaiona nakati mwedzi nezuva muchazviona masikana kuti makazviona. Ndiri kuporofita hondo munyika muti. Asi baba achiva hunhu hwenyu, achiva mudzimu wenyu, ndikaparidze nyika ndikachitumira makombwe ekuti anoyanana nemi. Saka ndiri muyananisi wekuyananisa vanhu nemhepo kuti mudzimu yakuyeukai asi yakukutamai. Saka zuva nhasi izuva rekuti kana maramba mudzimu unodzosera mhinduro kuna Mwari kuti varamba hondo ngaiuye. Iyi tsvimbo iyi ndiyo tsvimbo yenyika yaitsvagwa mazuvaose. Ndichiuya musha unodungurudza uchaminyuka ndakatumwa ndine nzira yekudzosa nyika. Ndakabva Chipinge ndikaenda Madziva, ndikaenda kwaamicho, ndikaenda kuna Wirigoti. Ndoranga riri gombwe rasa tsvimbo aine 8 years 1972. Tsvimbo iyi ndoyaitsvagwa mazuva ose. Zvichinzi tsvimbo yanga naamugabe vamugabe vanobvira vakaita tsvimbo. Tsvimbo yakasiyiwa makombwe nekuti aitsvagwa navana vadiki vakayera ndovakarwa hondo. Tsvimbo iyi ndoki yenyika inonongedzera pane goridhe richibuda. Tsvimbo iyi ndoinogadza madzimambo, ndoinogadza purezidhendi nyika ino. Tsvimbo iyi ndoinorwa nyika ino kuti hondo iende kunopera. Izvezvi makatarisira hondo yepfuti asi tiri muhondo tera kunoku. Kwakatumirwa mhepo satanizimu irimo. Varungu vari kupa mari kuti nyika inoitorwe. Nyika ino iri kucherwa pasi apa musiri kuzviona. Asi baba andituma akati ndichirwa nechiripiti. Ndakataurai nakati nyika ino yatongwa nevarungu. Saka ndikutaura kuti Chamisa haafi akatongwa nyika ino. Kana maramba chiripiti randakashandisa mvura ikauya. Chiripiti randakurakidzai mwedzi nezuva ndo chiripiti randichashandisa makunovhota. Muchavhotera pandinoda muchifunga kuti ndipo. Baba ari kuti nyika ino wamuchagadza pautongi anofanira kutenda muchivanhu nekuti chivanhu ndochakatakura nyika inoyi. Zvakakanganisika papi nanziri jeke pazvakakanganisika. Pavakanorwa hondo tsvimbo ndo yakarwa hondo asi havana kuzodzokera. Saka nyika inanga ichiri muhondo. Zvamuri kuti nyika ino ine matambudziko haisi mhosva yadhiraivha asi bhazi rakafa. Saka ngatigadzirei bhazi kwete kuti chadhiraivha. Kana mune kusarudza ndimi asi dhiraivha haana mhosva pari vino bhazi ndo rakafa. Iyemi vana muzimbabwe mune ngozi yamuinayo nhasi. Sei ndadaro vanhu vese vari pano mabatsirwa mese. Maenda kumaporofiti, maenda kumanjuzu asi pakati penyu hapana akayambuka. Vamwe makanamata muine mari asi hamusina mari yamuinayo. Saka tsvimbo iyi ndikaisimudza mudenga ndakudziva urombwa hwese hwakatora ugana uri muno. Ndikasimudza tsvimbo iyi kubva pasi kana manditendera mudzimenyu yakudzoka musha uno. Kana mudzimenyu ichinge yauya ikarova hondo
mukawana goride mukararama zvakanaka ndadzosa chimbo yemudziva vanhu voshinamata kana nyika ichirega mira mamirira yakaita aya hakuna kwamuri kuenda hondo iri kuya asi nyika ino yezimbabwe ndo nyika chasika runyararo ndiri kunzi masoja mapurisa ngaachitakura rutendo nekuti aigona kugutsa vanhu panyika pano ichimbwe madzimambo enyika ino kuti agute ichimboi onge mauvheti akati akarwa hondo sandi vakarwa hondo chairiwai ishiripiti futi dzemuno hadzaishanda kupfuura varungu saka shiripiti iri anakaritenda akadzoka panzvimbo varungu vakauya vakaenda chipinge muchijururwi vakabvaizwa kuti machembere chii kune njuzu yaigara muchipinge muna save yainzi zamu rimwe ndo yakatanga kuridza mupururu nyika ino chiriwa hondo ndo yakatorwa ikaenda munyika muno kuna Queen Elizabeth ndosaka ndaiti ndaona Queen Elizabeth afa pakanaye mvura iyi yairevei yaida kudzoka kwenjuzu iyo munyika munomu saka ndikuporofita chii ndikuporofita rufu raQueen Elizabeth zvakurorwa kuchibuda pachete zvichaoneka nyika yese zvadaro nyika ino taitisirai hondo kana kunaka saka chipo iyi ndikazaisumudza pasi penda mudenga tarisirai zvese zvese kune urwere huri kusumuka ruri kuya asi nyika yenyu inoyi yakanaka haina pfuti asi mune mudzimu yakasimba mudzimu yamii nayo yemi hakuna nyuklia nokwanisa kusumuka kuya muno hakuna urwere nokwanisa kuya muno hakuna matambudziko nokwanisa kuya muno amicho vakaenda nyaya iyi makairamba nhasi nyaya yadi yadzoka handisi kuramba kuti mundirambe pano kana mandirapa ndakuenda kumadziva ndichatora rangu ndoti uyai kana hondo youya aya munosangana nayo mozondibvuma ndakati kuti mvura iri kuya hamuna kuiona here saka ndakati hondo iri kuya gadzirirai asi baba ati ndakasumudza ndonga kana mudenga iyi ndaona vaprofiti vakaromba vatanga kufa ndaona vamwe vatanga kusungwa vanhu ndaona vabepuka ndekuti vane mushonga wainawo kuti vakutora zvinhu zvose haudzokere ikoko asi vari kutora mushonga kuGhana kuNigeria ichiuya muno asi mudzime muno yakasimba irimo simba rose riri muno rakabva kumakombwe makombwe akatumwa namwari baba saka zimbabwe nyika yemudzimu nyika yemhepo kana maramba imana baba mukunamata chirambai mutupo muchicha maemo moyera holy oil kana mabvuma izvozvo avati ndobvuma chimbonesiya pasi asi kana maramba emana baba munosangana nazvo saka imomo mune mashava arimomo ndikasumudza tsvimbo anosumuka ose kuya kwaridzi vavo ndikasumudza tsvimbo iyi mboridzai akomana mboridzai mune mhepo umu mune mashava enjuzumu hefa dzagando dzasho dzabretin hefa dzanowo chaya vainawo agadzirwe nanzindipatsanyure imwe nyaya diki panguva dzino isvike zvakanaka nekuti mukati matiri umu ana mbenanda wawandisa ari kubuda kutaura unzwa kuna mbenanda wabuda kuna wabuda kudande kuna shaminyuka wabuda uku chaiye chaiye ndeupi kune njuzi yabuda uku
kune maudogadzira mashave uku machira kutorwa mukunjika musweji njuzu dziriko machembera ariko chakatanga ichembere imwe chete yakadzidza mururu vamwe kuti mhondoro ndo yakatanga kwete chakatanga ichembere chembere ndianiko ndiwo madzimbe akavaka unhu nhasi vana hauchagare mudzimba nekuti vakutukana atiti vavo vakutana mbuya wavaroi vakutana mai vavaroi chiri kundishamisa muri kubva nemashoko pamuprofiti muprofiti oti baba vako vakakuroya onzi go back to sender muprofiti iye anozvitadza asi mashoko ake unovatakura kuenda nai pane imwe muprofiti oenda pane imwe muprofiti oenda kunhu 20 mari yadi yapera medzisiwa tinge tichimboenda kunganga maprofita agone saka muri kuti here maprofita ese aya ari kutadza tsvakai pane nyaya nyaya haichasi yeo profiti kana matambudziko inyaya yekuti makakanganwa mudzimi yenyu manidzwa vari pano mese funga manete kunyeberi amaonet here zviri kufamba here nana mai amaonet here machira mnofuke blue yellow boya zvikubambe saka nguva yakwana yekuti dzokere tese mudzimi kudziva kana zvakadai so hakuna mhondoro inotaura zvinotaura nekare vaiti vakwana mwedzi nezuva vaiti nguva yakwana yemambo ari kuuya saka chaichaioneka machembere chete ndaiita mururu kutambira mambo mambo otanga kuvaka makombwe patsva obva otanga kuvaka mhondoro patsva kuti nyika ifambe saka madzimambo ekare akuona kuti pane chadii chauya munyika saka kana makwana zvinhu zvakadai so izvi tarisira zvinhu zvingani hondo nerugare saka muri kuda chii papo saka ndosimudza tsvimbo here nana baba matendere kuti mudzimi iriko kusumudza kwangu tsvimbo iyi ndichiisa mudenga muchaona zvichaitika pachachida kuchitedza madzimambo ese tivape utongi hwavo ndakuchinoti madzimambo ese ndovaka mhondoro patsva tinovachengeta nekuti mhondoro zhinji dzakaurayiwa dzakafa makagadza umambo kune vasiriwo dunhu vachitana mvura makomo makatorwa nevarungu mukuti murungu akugara mugomo achitakura chipo chenyu varungu havasi vese vakaipa ndakati murungu varungu vakabva machina varungu magermani vai maelobhoni varungu saka baba anditi tichibatana tose zvinhu zvichifamba saka vese nematare emvura baba anditi zvakwanira kuti mudzokere mudziva ane simba haendese vanhu kuindia haendese vanhu kubuda muswechi haendese vanhu kudubai anokumbira mvura yozara muna save toenda pana save togadzira nzira yedu wandichakumbira wandichavakira nzira kubva nhasi ndini goridhe renyika tsvimbo iyi ndoinongedzera pane pfumo pana pfuma tsvimbo iyi inonongedzera pane oiri inhatisi kutya unonongedzera pane mari chidii ndakaprofita ndakati mwaka watakuenda ugode chadii ndichashayika asi mwaka waro tichibuda radii zimbabwe chinaka hautaure kuti unonakisa nyika kumberi uku vana vachifa nei nedzara saka mudzimu yenyu yadzoka ndakuchinotakura chiripiti ndoenda naro kupi kumadziva saka achateera kumadziva kuchasangana naro dziva osunungurwa saka baba anditi mati ndisumudze tsvimbo baba vatenda
Baba ati nyika ino maitira maita zvekutange zvedambe asi nyika yeZimbabwe yadi ngatisanganei kuma elections takuenda kunovhota munhu waucharota ucharota wakunodii ndiye vhotera iye ndiwetashiripiti zvinzi vanhu vakuvhota mangwana usiku ndikutera munhu 1-1 nyika yese Zimbabwe yese ndichikuudza kuti purezidenti yaupi vhotera upi atopedza ndoshiripiandakuti ndiiteroro muka ukasvikamo ukaita nharo zita rake pausingati kuvhotera ipapo rinenge ringweripo unongona kuvhotera apa wozongoona takunoverenga pakadyiwa vanhu nekuti mwari ari kuti sarudzai anotenda mudzimi ani neti mudzimi iriko sendadaro kune hondo iri kuuya kudzimwe nyika idzi kufa kwemunhu andataura kungushura hondo asi Zimbabwe ndonyika ichasika runyararo dzimwe nyika dzese dzichaya munomu dzakusika hope nomanekesha nyika yenyu saa ndikuti muzimbabwe kubva nhasi endai muno munodyara mbeu mvura yekuuya ndakazvirakidza pachena kati mvura yekuuya hamuna kuiona here saka ivai nezvinhu zvamunoona kuti zvakanzi chakati chiri kuya munodii saka ndiri kuti mvura kumamisha namai venyu vakuguta ndiri kunzi rovai makuva makuva ngaarohwe pane kuti rovai gadzisa chivanhu chenyu baba ndiri nguva yakwana yekuti dziredii ijeke nekuti kana maramba ndo pane problem papi ipapo ndakanogarisa ndakapedza ndakateera nyika ndakadii chimbondaa nayo saka ndine basa rekuti musafe nenzara saka ndine mambo wenyu sanda kutera madzimambo ese ndichinongedza pane gold vanhu mamaino vakavhara vese chikavhara ndichochi kungochiti dzi mutazondibirawo chiri pandiri ndakabata simbi pfuta irire ndoshiripiti ndakarwa hondo hairire handiti 6 to 6 ndaiyeuka here pana mazoe ndoshiripiti rangu rekupedzisira ovhara rodi mobvamaziva kuti mukomana yadi apedza basa kurakidza kuti nyika ino yane nzira muchaenzwa kuti nyoka iyadi yakupinda muna mazoo pakutanga kunaya mvura stereki
zvichabuda pamapepa panewspaper hapachatora mazuva wamucharota ndiyei saka tsvimbo iyi ndinogadza madzimambo ndinogadza maMP ndinogadza purezidendi indogadza madzimambo ndiri mambo madzima ndinouya nyika yekuoma saka ndatenda saka hatsanga nekumberi ndizvo mutati tose ndatenda hangu pana nemubvunzo baba atichibatanai chimbondasumudza tsanangura matserera ndaona wese akabata mushonga wekudzima ndaona kusunda kwavanhu vazhinji vazhinji ndaona vakatorwa zvinhu vakunodzokera kwazvakadii mushonga ipa inenge pasisina saka ndaona jeri yavaporofiti tatenda